Munyori mukuru wesangano revashandi reZimbabwe Congress of Trade Unions, ZCTU, VaJaphet Moyo, vashoropodza VaGift Ostallos Siziba, avo vaimbova mutevedzeri wemutauriri weTriple C, nekusiya hurongwa husati hwapera hwekurangarira zuva revashandi kuGwanzura Stadium musi wa1 Chivabvu. Sanapinda mashoko abuda aratidza kuti aiwa, mukuru weZCTU akagwadziwa apo Ostallos Siziba pakaenda neground rese, vakasara vasina kana vanhu. Nokuti bva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon. Tipinda munavo. Zvinonzi VaMoyo vanoti VaSiziba vakasiya chiitiko ichi apo mutungamiri weZCTU, Amai Florence Mucha Taruvinga, vainge vachitaura. VaMoyo vanotiwo zvakaitwa naVaSiziba hazvina kutambirwa, vachiti zvaikanganisa mhomho yevanhu. Saka tipinde mumashoko avakataura. Vakayakataura vakati sangano rinomirira vashandi reZimbabwe Congress of Trade Unions, ZCTU, rinoda kutura mafemo maererano nezvakaitika pamhemberero dzekurangarira zuva revashandi apo VaGift Ostallos Siziba vakasimuka vakaenda kuGwanzura Stadium, vanodaro VaMoyo. Sando mashoko vataura vachiti awa zvakavabata-bata noda kwokuti VaOstallos Siziba vakasimuka vakaenda nemhomho yevanhu apo mukuru weZCTU achiri kuaddressa congress. Saka muri Zimbabwe, chimbotiudzai munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Zvakanyatsoratidza kuti aiwa, vanhu vanenge vanoda, aiwa, vaNelson Chamisa, vanhu vaida kunzwa mashoko anga achadeliverwa naOstallos Siziba. Saka pindai mucomment section medu, tidze mafungiro enyu. Ava musangano subscribe, kulike, chinoturn on the bell icon, tambochana maupdates anokupa pano paZive News Live.